This is the voice of Cofai FM, the sound you breath. That is where you are. Altijd dicht bij jou. 13, top of the hour. Cofai FM. Cofai FM. Cofai TV's podcast streaming audio with Apostle Miracle Prince. Haleluya. Rambirai mukuita zvakanaka. Ndaverenga zangu kubva mu book ya Zirevo chapter 11 verse 30. Haleluya. Iyo inoti zvibereko zvowakarurama muti waupenyu. Haleluya. Vakarurama ndivo vachandopinda muusho hwokudenga. Zvibereko zvowakarurama muti waupenyu. Nokuti pega paunoita zvinhu zvakanaka unenge uchifadza Mwari navose vakakukomberedza. Haleluya. Nokuti kana uchiita zvakanaka ziva kuti hauzviitire iwewe asi kuti unenge uchiitira Mwari. Saka mubayiro wako nezuva rokupedzisira uchandomuona. Haleluya. Uchaonekwa chindopinda muusho hwokudenga kana ukaramba wakadaro, hama mudikanwa. Haleluya. Vanhu vazhinji vanorasika nokusada kuuya kuimba yaShe Jesu Kristu vazotanga kushumira Mwari vachitenda Jehovha uye vachinyengetera, nokuti vanokanganwa kuti nerimwe ramazuva vachapfuura pano panyika. Haleluya. Hapana anogara pano kusvika nokusingaperi. Tose tichafa, tose tichapfuura pano panyika. Haleluya. Saka zvibvunze uri ipapo kuti nezuva iro rokupedzisira ndichange ndakandomira papi, ndichange ndiri kupi chaizvo. Haleluya. Uchiona vamwe vachipinda muusho hwokudenga, iwewe kufa kwako kuri kuraswa, unonzwa sei? Haleluya. Pano panyika hatigare kusvikira nokusingaperi. Rambirai mukuita zvinhu zvakanaka mukati muupenyu hwenyu, kuti nezuva iro raKristu kana ouya achiita sembavha awanikwe kuti imimi muri vanhu vakagadzirira. Haleluya. Zuva raKristu richasvika sembavha takavharairwa tisingazive. Saka ngatigarei takagadzirira kuti kana Kristu ouya kuzotora vatsvene tigowanikwa tiripo palisti yavatsvene tigondopinda muushe hwokudenga. Haleluya. Kana ukarangarira mashoko aya handioni kuita sokuti ungawanikwa uchivenga, ungawanikwa uchituka, ungawanikwa uchinyeya, ungawanikwa uchiroya, ungawanikwa uchiita mabasa api neapi mukati muupenyu wako. Haleluya. Ungazvikudza. Haleluya. Asi pasi paunotsika apa muzuva ranhasi, mangwana ndo pachava imba yako. Unozviona sei, ama mudikanwa? Uye kuna Jesu, ibva munyika munoitwa mabasa asine naMwari, munoitwa mabasa asingakuendesi kudenga. Haleluya. Munhu wari kutuka muzuva ranhasi, mangwana ndiye achakufutsira iwewe uchinzi wafa. Saka unozvikudza nei naye, hama mudikanwa? Ida munhu wose. Rambirai mukuita zvinhu zvakanaka. Haleluya. Vose vanokutuka, vose vasingakufarire mukati mokurarama kwako, don't worry about them. Rambira mukuita zvakanaka. Haleluya. Mubayiro wako uchandouwana nezuva rokupedzisira. Haleluya. Hama mudikanwa, zvose zvamunoona zvakavora, ingava mombe yafa yega ikakandwa kure, kana ukaenda ipapo painenge yakafira unoonekwa kuti pane honye. Haleluya.
nerimwe ramazuva uchafanana nemombe iyoyo wavapasi. Haleluya. Amamudikanwa, nerimwe ramazuva uchadyiwa nehonye wavapasi. Zvichaguma sei kana wakanga usina kuuya kuna Jesu Kristo? Zvichaguma sei? Haleluya. Kufa kwako kundoraswa. Uyai kuna Jesu, nguva ichiri pedo. Uyai kuna Jesu. Haleluya. Musauya kuna Jesu nokuda kwokuti mapinda mumatambudziko. Uyai kuna Jesu even musiri mukati nematambudziko. Haleluya. Kana mukadaro munenge makusakura nzira dzenyu kuti nerimwe ramazuva apo panozouya Kristu otora vatsvene muwanikwe kuti nemiwo murimowo mu list iyoyo. Haleluya. Hama mudikanwa, pasi rino hatigaripo kusvika nokusingaperi. Tichafa. Haleluya. Tichapinda pasi patinotsika apa ndo ichava imba yedu. Haleluya. Ungava nemba yakanaka, ungava nemota yakanaka, ungava nezvose zvakanaka zvingarumbidzwa pano pasi pezuva, asi ziva kuti is nothing. Uchazvisiya nerimwe ramazuva ukapinda pasi. Zvichaguma nei? Hama mudikanwa, ndati vamwe uchivaona vachipinda muushe hwekudenga. Unonzwa sei iwewe uri kuheo? Unonzwa sei? Hama mudikanwa, uya kuna Jesu nguva ichiri pedo. Haleluya. Wakarurama muti waupenyu, nokuti Jesu kana akakutarisa unozviona iye mufananidzo wake pauri, nokuti unenge wakafanana naye kana uchiita zvakanaka. Nokuti kana uchiita zvakanaka kureva kuti iwewe unenge uine rudo, nokuti Jesu rudo. Ama mudikanwa, vose vanokuitira zvakaipa ramba uchingovada. Rambira iwewe mukuita zvakanaka. Vose vanokutsinyira, vose vanokugumbura kana kukuitira mabasa mamwe asingakufadzi mukati muupenyu wako, rambira mukuita zvakanaka. Jesu ivo vega ndivo vane simba rokutonga vose vanokutsinyira. Haleluya. Kunyange kuchinzi pane muroi ari powerful sei pano pasi pezuva, asi nerimwe ramazuva kana akasabva mukuita mabasa ake aari kuita iwayo, uchaonekwa kuti kufa kwake kundoraswa. Haleluya. Hapana munhu asingafi pano apanyika. Kunyange ukanzi uri very powerful sei, ziva kuti nerimwe ramazuva uchapinda pasi. Mubvunzo wangu woti zvichaguma sei? Ama mudikanwa, mission yedu ndeyekuti tindopinda muushe hwekudenga. Haleluya. Ngatibvei mumabasa erima, ngatibvei mumabasa asinei Mwari. Kana huri upombwe, rega upombwe. Kana kuri kuba, rega kuba. Kana kuri kunyeya, rega kunyeya. Kana kuri kuita mabasa ose asinei Mwari, ibva muzora nasi. Tendebuka, nokuti Jesu kunyange une zvivi zvakatsuka seropa kana kuti zvakakura sei, Jehovha ava nenazo. As long kana iwewe uchiti ndauya pamuri Jehovha, ndatendeuka, ndasiya mabasa ose aya, ndauya pamuri Jehovha vanokuregerera. Haleluya. Cofai FM Radio Internet Station. Cofai FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +2 76191648997. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Cofai FM.